muri yeZimbabwe aiwa pane nhau dzaingofamba dzichitenda zinzi aiwa sengezo Tshabangu uya azopiwa maoffices aya ari kuBulawayo TSHABANGUCHAMISA neZANU-PF asi azonoti muzana nhasi azonyatsobuda pachena akaudza vanhu banga anyatsobuda pachena kuti aiwa maoffices aya takazomahwina tisu takamapiwa saka taenderana nenhau izvi zere nokurudzira wasubscribe walike utina on the bell icon kuti ramachana maupdates anokupa pano paZim News Live notanoya paexende pakonyora chiti on another note we won the case at which we were fighting for full ownership of CCC Bulawayo offices. The CCC is the main opposition in Zimbabwe, which we will be able to fight ZANU-PF to the last. We are an unstoppable movement. No one will stop us. Aluta continua. Do mashoko anaita kana sengezo Tshabangu achiti aiwa takazowana full control yema offices ari kuBulawayo CCC achatora chiti aiwa tisu the main opposition tisu CHAMISA ZANU-PF muri Zimbabwe ameno sengezo Tshabangu anga chibofu ngaitira mashoko aya nekuti tinombonza pamwe anenge achiti aiwa ndinosupporta ZANU-PF pane zvezvainoita asi panapa anoya achiti aiwa tisu main opposition tisu CHAMISA ZANU-PF yacho ameno achaibvisa sei muri Zimbabwe tibotudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro penhau iyi pinai comment section medu musakano subscribe like notina on the bell icon kuti ramboita maupdates anokupa pano paZim News Live.